Hakuna hama kupinda Yesu, hakuna onane umwe, hakuna umwe kurapa vese, hakuna onane umwe zivane namo Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna onane umwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna onane umwe asiano zita muduku, hakuna onane umwe anozivane namo Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna onane umwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna hakuchina neimwe kana usikurudoruripo, hakuna neimwe anozivane namo Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangazi hamurambi, hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna chipo chikuru zeba, hakuna nechimwe hangatinyi mimusha kudenga, hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe. Tinokuchingamidza yana Mwari muzita raJesu mangwanani ano apo tiri kupinda muchidzidzo chechikoro chesabata. This lesson
iri kusvika kwatiri tose zvina basa tinopindira chechi mudzimba, tiri kunamata tiri pamachechi kana kuti tiri parwendo kana kuti tiri kupi. This one toda kuti titarise tese pamwe chete tione zvakakosha zviri mukati menyaya iyi. Tinoziva vamwe takaiwana pakati pevhiki tikaitarisisa, but nhasi ngatarise samari yayo tibatanidze tibude nepfungwa imwe chete. Guta rinonzi Nyongano. Kana pachitaurwa nenyaya yeguta rinonzi Nyongano, confusion, hatisi kutaura nezveJoburg. Vanoona kuti Joburg akuite, Joburg wakashata, kuHarare akuite, kuHarare kune huori. See, unogona kuti yeah, of course I'm in America but it's better off in California than in Arcadia. Chichi vanhu vachitaura zvese zvinotaurwa. Asiwo maguta aritaurwa panapa, tiri kutaura pamusoro pezvinhu zvemweya. Bhuku raRevelation ndo bhuku rechechi kana wazoda. Togona kuti ibhuku remachechi. Ende togara ndaisa stamp papa. Lesson iri kutopa picture yekuti zvemachechi usamboite zvako BP. Asi 3 panyika pana. North, east, south, west. Machechi itu. It's either you are in God's church or you are in Babylon. Full stop. And the Babylon problem lesson yacho yatinayo panapa ndeyekuti iri kubva yabudiswa kuti Babylon mukadzi nekuti chechi yaJesu Kristu mukadzi. But yaJesu Kristu inogadzira vachapinda munyika itsva nedenga itsva. But Babylon business rayo ndeyekubara tuvana tunofurira vanhu kuti varaswe. And tuvana tunobarwa tumachechi tudiki tunenge tuchigadzirwa nesystem ine yechinzi Babylon. This is the summary yenyaya yekwatoda kuenda nako nhasi. Mavhesi egedza ndikupei anetsi mavhesi aya kwafollowa. It's Revelation 17 and 17 yese ne 18 verse 1 to 4 na Psalms 115 verse 4 to 8 na Revelation chapter 12. Pamavhesi iwayayo nemamwe ese atichawana mukati, tikatendera pamavhesi iwayo tinobuda nesamari yeguta rinonzi Nyongano. Ende iwe kana wazonzwa kuti guta rinonzi Nyongano neleseni, haufaniri kusununguka kugara pazvinhu zviri wrong uchinyatsoona kuti chinhu chachite. Tinosungirwa nekukumbirwa kuti tizve zvababa wedu atakagarira panyika panapa. Baba vedu vari kudenga vakasika zvinhu zvose. Saka pane theme verse iri panapa chemusoro chiri kuti ava vacharwa negwayana, gwayana richavakunda nokuti ndiro ishe wamadzimambo, naivo vanaro ndivanhu vakadanwa vatsvene vakatendeka. Kureva kuti gwayana richarwa nevari kunzi ava vacharwa negwayana. Gwayana richarwa nevanhu ivavo. Ende patiri kudzidza leseni, vanhu ava ndo system inofoma chiri kunzi Babylon. Chinorwa naJesu Kristu. But Jesu anokunda that system. Akunda that system. Anokunda naivo vanenge vari kusaidi kwake, vachadanwa kunzi vatsvene uye vakatendeka. Vhesi yacho ndizvo zvakazarwa 17 verse 14 ndoitaura izvo. Revelation 17 verse 14. Kasamari kepa Sabbath afternoon kari kuti papfungwa 1 ine zvinhu 2. Pfungwa 1 yachona ndeyekuti ndati Revelation ibhuku rezvechechi, asi kwatiri kubva tiri kudzidza kuti bhuku raRevelation ibhuku rezano reruponeso. Very correct. Zvinhu zvine ukama, one bears the other. Sekuti Jesu Kristu ndiye akagadzira chechi yake mukati mesangano riri panyika, ndo maakauya akafira kereke kuti iponeswe. Saka zvinhu zvinolinga. Saka patinenge tichidzidza bhuku raRevelation tiri kudzidza zvemachechi, but paine chechi yaJesu Kristu yaakafira kuti iwanise vanhu vachaenda kudenga. Nesystem iyi yatingati chechi ichabatsirana nowakaipa kusvikira vanhu vaponeswa. Pfungwa yacho ndaisamaraiza ndichidai. Revelation chapter 17 na Revelation chapter 12 isamari yaIsaiah 14 naEzekiel 28. Handiti kwese kwatakaenda tichiparidza takadzidza paya kuti Isaiah 14 naEzekiel 28 dzinoti haiwa wawaseiko uchibva kudenga iwe nyamasase yekubwinya. Kureva kuti tiri kudzidziswa pamusoro pekutanga kwengironzi yaizi Lucifer ichitadza. Ende manotsi acho tinawo kare. Takadzidza isusu kuti Mwari zvinhu zvese zvakasika zviri perfect, akationei zvakanaka. But chakaipa hachina kusikwa naMwari, chakamera. Ndosaka ichinzi the mystery of iniquity. Kureva kuti chakaipa chakaita zvekumera muno wakaipa, hachina kugadzirwa naMwari. Saka zita rekuti Satani harina kusikwa naMwari. Origin yacho nakubva kumystery, zvakatangira mungirozi yakanga yakanaka. Saka samari yacho natiri kutoona kuti isusu mungirozi yakanaka makava corrupt, mukabuda chakaipa. Patanga hondo, corrupt wacho ndokuti ngirozi yakada
kuvawo sajesu kristu kuda unogara pachigaro cheumambo. Saka that war inonzi the great controversy iri kuenderera mberi, inoreja kubva kuna Genesis ichipinda muna Revelation. Ndosaka tichisu the book of Revelation Revelation chapter 12 unotaura pamusoro pevakadzi vaviri, mukadzi akagara chikara nemukadzi akatsika mwedzi akapfeka zuva. Vakadzi vaviri vakasiyana, the church of God and the corrupt church. Kureva kuti kana paine hondo yevaviri yakatanga kuna Ezekiel naIsaiah yekudenga yaJesu naSatani, panewo hondo futi yevaviri paplanet earth, is God's church and the church from the wicked one. Saka tofanirwa kuti tiite follow tichiziva isi kuti bhuku raRevelation asi bhuku rekutombotya kana kuudzwa ndebhuku rezvikara kana bhuku remafirimu. Hapana firimu riripo, ibhuku rine chekuita nesalvation nekuraswa kwavanhu vacharamba zano reruponeso. Saka handei lesson yedu slowly tione kuti irida kutipa chii. I think mazvibata izvozvo kuti Revelation 17 chapter 12 isamari yaIsaiah 14 naEzekiel 28. Pari kusamaraizwa kuna Revelation zviri kutsanangurwa kuna Isaiah nekuna Ezekiel. I think apata pabata. Saka taakupinda slowly but surely. Ndinoida zvakanyanya nyaya iyi because panofumurwa chakashata panyaya iyi. Ndo paya paunozoti ndizvo zvazvirisu wotonoti ngongo wakanyura kwakutosimuka kwakutorova nesuwo takadaro bhuku New Testament inodaro takadaro asi Mwari akatibatsira. Takarwira kuvhenganisa nyasha nezvataiverenga ndobva tapukunyuka tikabva musystem isiyo tikauya kuzvinhu zvaJesu Kristu. Sunday iri kuti mafambisirwo ezvinhu maviri anopikisana. Pane zvinhu zviri kuitika but pazviri kufamba zvichiitika zvichienda mberi uri kuona kuti zviri kupikisana. Tina chapter 12 ya Revelation verse 17. Vanhu vane vhesi yandiri kupa iyi Revelation 12 verse 17 inotsanangura pamusoro pevanhu vanoita zvinhu sekutaura kwakaita Mwari. Apa ndo panokutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekupupura kwaJesu Kristu. Vanhu vanoita zvinhu vachitedzera order yemudhara. Zvakazarurwa 17 verse 14. Vanhu vanoita zvinhu sekureva kwetsika nepolitics. Zvatosiyana. 12 verse 17. Vanhu vane kutsungirira pazvinhu zvaMwari vachiita according to the order of Jesus Christ. But 17 verse 14. Vanhu vanoita zvinhu vachitevera tsika sekutaura kwadzinoita nezvematongerwo enyika. Hatipinde munyaya yacho kuti muone kuti tinofamba sei. Tiri kudzidza pamusoro pemukadzi waRevelation chapter 17 verse 1 and 2. Hanzi Johana akanyora bhuku razvakazarurwa mushure mechiuru chamakore chekutanga Bhabhironi, guta rekare riya ratova dutu remavhu. John paakanyora nhoroondo yebhuku iri razvakazarurwa iri, Bhabhironi rakanga rave nenguva inoita zviuru zvakawanda raparadzwa. Saka Bhabhironi yana Nebhukadhinezari yanga yatoparadzwa pakanyorwa this story na John. Kureva kuti patiri kuti Babylon tiri kuna zvakazarwa, we are not referring exactly kubhuku raDaniel. Hatisi kutaura pamusoro peBhabhironi yakapinda Daniel senhapwa, but pane manotsi atowana muBhabhironi yakapinda Daniel senhapwa ine chekuita nezveBhabhironi yekuna Revelation isiri iya yaratodongo, but Babylon yekuna Revelation iri church manje chiri chinamato. Zvinhu zvakasunga kana zvaibata kana zvaigadzira Babylon yakudhara ndizvo zvichaonekwa futi muBhabhironi yemweya yanhasi. Batai mashoko iwayo. Ndo pfungwa dziri kubuda pana Revelation 17 verse 1 and 2. Kurati kune Babylon yakudhara yana Nebhukadhinezari. System iya yamamiriro yanga yakaita nezvese zvaivemo tikanonga tumapisi tikauya nazvo kunhasi kusystem isiri physical but yayezvemweya togona kuti zvaiitwa nana Nebhukadhinezari zvatiri kuzviona zvemusystem yezvechinamato chaakunzi Babylon nhasi. Sechi kuna zvakazarurwa tine mukadzi akapfeka nguo tsvuku pamwe neshava, asi mukadzi uyu anga aripo kunguva pfupi. Chii chiri kuitika pamukadzi uyu? Akasiya murume wake wechokwadi ndobva akuita zvavamwe varume. Now ichocho chinonzi chifambi. Babylon isystem inonzi adulterated system, isystem yakabuda muzvunhu zvekutanga.
I think muri kufollowa mafambiro akuita lesson yedu paSunday. Mafambisirwe ezvinhu maviri anopokana. Saka izvo tiri kutarisa Babylon iripo kwechinguva. But pane manotsi andakanyora ndiri kuda kutoseka zvangu ndichatarisa. Pari kunzi Babylon iyi system yeBabylon ichange iripo kwechinguva kureva kuti a short time. Ichocho chinguva chacho ndakaisa kushona yandakada apa kuti ndingape muenzaniso upi kuvana vaMwari. You see chinhu chikanzi chakavepo kwechinguva zviro chachisina basa kana kuti chachiri wiki. Mute chinhu chinongoya but for a short period. Munongomuka makuseni mablanketi motoona kuti hamusi kutomboona zviri seri kwedoor. Uchitovhura door paseri pacho apa pauri kuvhura apa hausi kutomboona zviri muti iri kutokurambidza kuona zviri more than 5 centimeters. Kakusimba kadei kakaita muti. Zviya zvekuti munoshaya kuti saka rinodoka takadai. But ukadzoka zvakomba ukagara unongoda 1 hour 2 hours kwangoti dziye muti enobva yaenda. Pane imwe nzvimbo iri in between, maybe pane vanofarira zvemap nekufamba in between nzvimbo inonzi iyo Montrose neMaritzburg along KZN. Pane nzvimbo iri papapo inonzi Moi paMoi River. Panoita mute zvinobuda panyuzi. Ndiri kutaura mute inobuda munyuzi. Zvekuti mabhazi kana achikwira from Natal to Gauteng province achipfuura muarea iyaya anotombomira nguva zhinji anopaka. Why? Because paine mhuka inzvimbo dzine demu nerwizi rukuru runodzika kuenda kuIndian Ocean. Saka pakakwirira tiri kufamba tiri pamusoro pegomo re this big range yemuzanzi. Panoita mute iri thick zvekuti pamunomira munonyatsodzwa kuti bhazi harisiri kufamba ramira. Saka ukaramba uchizvitarisa unofungidzira kuti saka tichazoita sei? Munobva mazviziva vane vachiziva kuti kakutonhora kari panapa. Driver ari kuti kune muti. Saka takamira. But after a while kunobva kwati mabhazi osumuka oenda. Chimiro chiri paya ndakachifunga pandakaverenga this kuti Babylon iriko kwechinguva. But kuva kwechinguva hazvirei kuti yanga iri wiki. Chinotodisturba, chine mutsindo wekuti chinogona kustopa zvinhu. Chiri for a short time but chadisturba zvisingaiti. And calculating time patachifanira kunge tave nepatichiri hazvisi kuenderana. Iriko semute but inotombodisturba. Kune zvinhu zvakadaro muupenyu zvekuti chinogona kuuya chikamira pameso pakuna vanhu vakatomborwara umwe urwere hwekuti aiti handizivi hangu kuti Mwari chii chichaitika. Zvimwe zvichiratidza zvinogona kupinza muurema huri serious but Mwari ozongobatsira zvozongopfuura. That's system yeBabylon inoita zvinhu zvakada kudaro so. Hatipindei into detail. Pari kuda kubuda pfungwa panapa pari kunzi guta iri rinonzi Babylon imhombwe huru. Ndambotaura kuti isystem kana chinamato chiri Christian in nature but chichigona kucontrola mapolitical powers. Saka this system yakaita yechinamato iri kunzi imhombwe huru. Number 1. Why? Because pakutanga kwakusina machechi mairi kwaive nechechi 1 yaJesu Kristu. Saka paifamba upenyu pakaita chaunga chakabuda chakuda kufarira zvinhu zvechivanhu. Ndobva chagadzira this system iri kunzi Babylon pakuona kuita John achinyora. And that system iri very strong semute kwenguva pfupi. But kaufuriri kayo ndokari kunzi panapa yakabuda therefore upombwe. It's an adulterated system. Ukabva pana Jesu Kristu any other thing chawawa kuita upombwe. Fanana nemukadzi ane murume wake zozobatwa kuti ane umwe munhu wari kudanana naye futi upombwe. Iwo zvinhu zvisingaite. Saka this system yakabuda musystem yaJesu Kristu. Yabuda kudaro panapa iri kutoonekwa kuti it's a church but ine simba rakadaro kuti inocontrola mapolitical powers. Kambofunga pamusoro pechinhu ichocho kuti zvematongerwo enyika zvese pasi pezuva zvinokontrolwa nesystem yatiri kutaura iyi. Johani anotipa mufananidzo wesangano rine zvekuita nekunamata riine simba munyika yose. Toona manyorerwo akaitwa kuti imhombwe. Pana zvakazarwa 17 verse 23 tichidzika iri kubuditsa pfungwa yekuti
iyo isystem iri kunzi mhombwe iyi kana kuti Babylon kana kuti mukadzi anorwa nevanhu vaMwari uyu, zviri kunzi anonwisa madzimambo waini yeupombwe hwake. Kureva kuti chiri kunzi waini kubva kwatakabva nako kumashure tichidzidza takaona kuti idzidziso. This system iyi ine zvinhu zvainogona, ine dzidziso dzakashonyororwa dzinobuda dzichibva mune dziya, nekuti isystem yakabuda muzvinhu zvaMwari ndobva yatanga zvinhu zvayo pasaidi. Saka tinongoone chechi 1 yaJesu Kristu, but kwatanga this other thing very big zvekuti chinokontrola mapolitical powers. Icho checho manje chine simba mudzidziso kureva kuti chinofurira madzimambo kunwisa waini madzimambo politicians and political powers kuti vezvematongerwo enyika vataure mulanguage yemadzidzisiro esystem iyi. Zvakadaro zvekuti vanhu vezvematongerwo enyika vanogona kuti tinokurudzira zvekunamata, but apedza kudaro anoti asi hatihokanganwi vadzimu vedu. This system inoisa that influence ngekuti madzimambo enyika ataure zvekunamata but vachizvinamatidza nezvemashavi. System inoita izvozvo. Inokurudzirawo zvakare kuti vanoita zvematongerwo enyika vataure zvepolitics but vanogona kuma maatheist futi voti aiwa hatinei naMwari tichazviitira zvinhu zvedu. System iyi inokonzeresa kuti vanhu vanwe dzidziso, vanwe waini yeupombwe hwayo, kuti kakurasika kayo vakatore vokashandisa. Saka vanhu vane vachitoshanda vachiti tiri muzvinhu zvekunamata but vari musystem yakanyura. Ende pandiri kutaura izvi kakaita kachirawe but iwo katanga kutocheuka uchitarisa unogona but chiri kwere chinhu ichi, unopotsa wachiona, hatifambei tonoti hachikwere. Kushonyorora Bhaibheri kusvikira rakuwirirana nechivanhu. Ukanzwa mukuru wechechi akuti Mwari nevadzimu vedu, kana kuti aiwa ino hako asi usararadze. You see, zvakaipei kuita vakadzi hobho, chakanyatsoipa ipapo vari vanhu vechechi. Saka pana paBhaibheri haritauri zvakawanda. John akangopiwa kari kaSamaria akanzi imhombwe huru. Saka chidiki chii kune mhombwe anazve. Mhombwe diki masystems ese zvinamato zvese zviri kumasaidi kwethis system but zvine chinhu chinowanikwa musystem iyi. Musystem iyi munoramba zvidzidzo zvatakaona kumashure zvekuti kana tonamata hatifaniri kukuza Calvary tichisiya the Sabbath. Hatigoni kukuza Mwari wakasika denga nenyika asi toramba mitemo ine gumi. Saka system iyi inofamba ichitiyo Sabata harina basa. Kuti any other power iri kuita zvekunamata isiri umu, mwana wacho mhombwe ndei. Ndo zvekudzidziswa. Kuti kana kuine chechi yakasimba zvakadaro inokontrola zvepolitics asi yonzi imhombwe huru, tumwe tudiki chii. Mamwe machechi anorambawo Sabata asi aine something chinotendwa namai vacho. Ndo zvekudzidziswa neleseni iri panapa. Saka bhuku raRevelation inotaura pamusoro pemachechi kuti you must be very careful. Tinofanirwa kuita stick to the original. Tinofanirwa kufira zvekutanga nekuti zvimwe zvese zvakazomera zvinobva kumukadzi uyu. Hande inayo Monday ine pfungwa tinogona kuwana wana Revelation 18 verse 1 to 4 ipapo. Tine imwe verse yatinogona kuwana Matthew 24:14 na Revelation 17 verse 2. But let's get into detail zvakare pa Monday. Pari kunzi wine yokutsama. Vari kuemphasize pfungwa yataitaura kuSunday. Babylon mubvunzo unoti iyo yanga yakakura zvakadini. Tiri kutaura system kana kuti atimbotaura pamusoro peBhabhironi yaNebhukadhinezari. Yanga yakakura zvakadaro zvekuti yaikontrora pasi rese. Saka this system ine same version. Ine influence inoenda kunyika dzose. MaIndians chero akaita zvinhu zvavo zvechiHindu vanozviita muzita resystem because ndiyo chete system yakaona kune zvematongerwo, kune zvemweya inofurira vanhu kuti vanamate Mwari asina kusika. Chero ani akanamata nenzira ipi, chero ITR, they fall into this system. Ndo makurira yakaita, ndo answer yatiri kuona pamubvunzo uyu. Saka makurira yakaita ari kuitwa counter naJesu Kristu. Follow me. Pari kunzi na Revelation 14 verse 6 to 7 iri theme yedu.
ivhangeri inofanirwa kuenda kunyika dzose, kundudzi dzose nekuvanhu vose kuti guma kusvike. Saka kana ivhangeri yakakurawo zvakadaro zvekuti inosvika kwese kwese, system iyi inofanirwa kusvika kubako kunogara vanhu. Kune vanhu vasitomborwi maguta vanoti hatiende kutaundi tinofurirwa, tinogona kupedzera takanganisika, vanotofira mumaruzevha. System iyi iri kumaruzevha, system iyi iri mumaguta, system iyi iri mumapurazi, system iyi iri kumachonyonyo iyi, iri kwese kwese nekuti vhangeriwo richaenda kwese kwese. Saka kuchasvikwa vhangeri yakasvika system iyi, ndo strength yayo. Pari kunzi panapa chii upombwe, tambota zvitanangura paya paya, but otherwise egedza ndingoita zvekuverenga manyorerwa zvakaitwa. Kuita ukama nezvisingafadzi Mwari. Mukereke yakawa rinobatana nenyika, ndo zvisingafadzi Mwari manjezvi, kuti chechi yaJesu Kristu inobatana nenyika. Nyika chii apa? It's any other church isiri chechi yaJesu Kristu, any other preacher asingatendi muzvinhu zvinotendwa naJesu Kristu. Zvekuti chechi manje apa pane njodzi ka, haigoni kutosununguka, kushanda yakasununguka nemamwe masangano vachiwirirana pazvinhu zvose iyo iri chechi yaJesu. Never. Zvekuti tinogona kutotora any other church youya kuzopresenta anything muchechi yaJesu Kristu, iyo chechi yakagara ichiteerera zvayo. Why? Zvisingaiti, because machechi maviri, the adulterated one and God's church. Pick this one and keep it. Saka panapa pari kudzidziswa kuti izvozvo zvekuti imbiri, imwe yacho imhombwe, haifadzi Mwari. Otherwise paMonday papapa pane kapfungwa kari pazasi, pari kutaurwa nezvekuti ichava nzvimbo yamadhimoni. Mukadzi uyu achava nzvimbo yemadhimoni, danga reshiri dzakasviba uye dzinovengwa. That's Revelation chapter 18 verse 2. What's that? Spirits operating in God, in this church. Saka muchiona kuti kune mweya yakasimba inoratidza kunge iri kubata basa zvine simba mumachechi. Mweya yetsvina iri kufananidzwa neshiri kubhuku raRevelation, inenge ichioperata mumachechi umu nemadhauzane asatani. Saka madhimoni anenge achigara vanhu. Saka mweya waMwari hauzotenderi kuti mweya iyoyo ioperate mukati memba yaMwari. Pane chinhu chandakada chandaiverenga kubhuku raRevelation chapter 17, manotsi emahara tichinda kulast party yacho naTuesday and Wednesday. Mukaverenga bhuku raRevelation rinoti mukadzi uyu anga agara chikara. Chikara ka, a beast is a kingdom. Takadzidza kubhuku raRevelation, kubhuku raDaniel anditi a beast is a kingdom. Saka that's a Roman system iri kunzi mukadzi. Saka mukadzi kureva kuti system yechinamato iri kubuda pagan Rome ichiuya kupapa Rome, but ine simba rekucontrola mapolitician. It's very true. Chinhu chandinoda kutaura chandakaona pachapter iyi ndechekuti mukadzi wachona akaonekwa naJohn ari kurenje. John akatorwa nemweya kurenje, remember? Chapter 17 verse 1 to 3. What does that mean? Kurenje prophetically zvinoreva panzvimbo isina chinhu. Kureva kuti mukadzi uyu akaonekwa naJohn achaoperata nekubata ushe muvanhu achivafurira kuita zvisiri izvo panguva yakunenge kusina maresources, panguva yekutambudzwa kwevanhu. You see, sekuwanda kwakaita maUS dollar ndo kukura kwakaita nzara muZimbabwe. Kureva kuti tiri kudesert panguva kusina chinhu. Sekusimba kwakaita kugadzirwa kuitwa zvombo pachishandiswa mabillions emari ndo kukwirira kwakaita nzara munyika dzose. Saka kurenje apo kusina maresources. Saka kuti Daniel John akaratidzwa this system yasimba zvakanyanya panguva apo tiri kurenje rezvemweya. Irenje also kureva kuti vanhu vari pasi panguva yakusina vhangeri. Amazwa Bhaibheri richidaro richiti mwana waMwari akararama panguva apo kwakusina munhu waMwari aivatungamirira. System iyi iri kumhanya zvekuti chechi yaJesu Kristu inofanirwa kumhanyawo. Hatione kuenda tichinoipedza. Iri kuti iyo maorigins eBhabhironi anga akamira sei. Bhabhironi yatiri kutaura iyi system yezvechinamato inobva kuBhabhironi yekare yana Nebhukadhinezara, but iyaiya muzukuru waNabhopolasa inobva kuShinari pakasumuka Nimrod achifurira vanhu kuti Mwari ati tizadze pasi rose, basi isati chaiti izvozvo. Zvatakuita ndezvekuti panzvimbo yekuzadza pasi rose tichinamata Mwari uyu hatichaiti izvozvo. Hatinamate zvinhu zvatinoona 1 2 tichikwira kudenga kuita kuti mvura ikazouya futi haitiwani. And zvesure they built the tower Babel, ndo pakabva inzwi rinoti Babylon, kureva kuti maorigins acho ane chekuita nekuramba zvakataurwa naMwari. Ipfungwa iri paTuesday iyoye.
kuti Mwari akatizarai nyika yese. Vari kuti tikazara nyika yese toparara nemvura. Kureva kuti tuma theories tiri kugadzirwa. Ende tosimba zvakadaro zvokuti chivakwa chiya chakavakwa hatina zvechimwe chavakwa panyika pano. Whether taenda kuDubai kana taenda kuStates, hakuna chivakwa chakadaro. Chero tikavaka zvemaglass, chero tikavaka nediamond. Babel inenge iri outstanding. Tingoreva chivakwa chete chakadzikisa Mwari kudenga kuya kuzoinspector. Ndicho chega zvimwe zvese zviri kuenda mberi. Saka this one iri unique. Ndo kwakabva, ndo panobva Babylon iri kuti it's not a simple system. Haisi a minor thing. It's a massive and big thing, but against God. Is system yechinamato. Babylon idzidziso number 1 nekufunga netsika dzevanhu. Ende zvechokwadi munozviona imi kuti mumachechi mune dzidziso netsika nekufunga kwevanhu. Dzidziso dzinenge dzichiti idzo tinonamata Mwari nevadzimu. Tsika dzinenge dzichiti kana munhu afa tinomuviga nenzira yedu. Unongoona kuti Bhaibheri raindepi apa. Therefore this system mawira yakaita yakabvisa Bible kuti tsika dziite mutinimira. Saka vaizoita sei? Paizogadzirwa kabhuku katoti catechism nhasi. Kapamphlet. Kekuti papine muchikaverenga kane mitemo yemavigira munoita vanhu, mitemo yemanamatira mungaita, mitemo yezvamungaita mune dzimwe nzvimbo kana business. Pabviswa Bhaibheri. Saka Babylon isystem yakabvisa kutaura kwaMwari ndobva yaisa pfungwa dzevanhu. Zviri paTuesday. Therefore isusu tinogona kusimba chete by studying God's word and sharing pfungwa dzaMwari tiri determined kufira muchinjiko. Tinopukunyuka kana tikaita nenzira iyoyo. Kubuda muBabylon ndokufanira kuitwa handei chipiri chine pfungwa shoma imbiri chete, kudanirwa kuzvipira. Jesus Christ in his weakness he was very strong. Munoona kuti Jesu Kristu weakness wake ndokuti akabvuma kubatwa nemaJudha akandundurudzwa akaenda kuCalvary. Paive very weak ipapo ndopangari very powerful, because pakuzvuzvurudzwa ndo pakutodhonzera vese kumuchinjiko. Kune vhesi inoti Moses akanzi isanyoka endarira pamusoro apa vachaitarisa vanopukunyuka. Kune vhesi inoti Jesu Kristu akasimudzirwa, ukasimudzwa danda rakaroverwa Jesu Kristu vanhu vese vanopukunyuka. So in his weakness pakutoroverwa akangoteerera ndo paive very powerful. Saka tiri kudzidza isi kuti takadanirwa kuzvipira sekuzvipirawo kwakaita Jesu kuti afe kuti sigwana upenyu, kuitira kuti kana tagamuchira Jesu Kristu taakugona kuona in magnifying lens kuti this is Babylon and this is the genuine cross. Apa tikutaura nezvemuchinjiko unoiswa muhuro wedanda kana kuti diamond. Tikutaura muchinjiko watogamuchira nekutenda usingabatike. Saka zvimwe zvimuchinjiko zvese zvana zvinopfekwa nevatambi vebhora kana zvinopfekwa nemarasta haisiyo muchinjiko yatiri kutaura. Tikutaura muchinjiko watogamuchira nekutenda. Tonamata Mwari. Okay. Otherwise ndandichiti inini Tuesday Wednesday yanga ine pfungwa shoma. Ndokapfungwa kakaripo. Babylon nhongonya yekunamata zvifananidzo. Babylon mudzi wezvifananidzo. That's Thursday for you. Anozwa kuti Babylon yakabviswa neMedo-Persia. Kureva kuti kunyange chakasimba sei chinozongobva. You see, Babylon mudzi wezvakaipa. But kunyange mudzi ukadzika sei ukaita taproot unoenda kupi, uchazongobviswa. Saka iye zvinezvi tiri kuona machechi ari kuvakwa achiblinga zvakanyanya. Tichiona vafundisi vachipfeka zvinodhura vachiparidza vanga vachabvira moto mumuromo. As long as zvisiri pamurayiro waMwari the genuine Calvary, mudzi uyu wakadzika uchazongoenda. Ndokusimba kwakaita this system. Mukadzi akagara chikara kureva kuti isystem iri kukontrola even zvematongerwo enyika asi ine zvechechi mukati. Iye system iyoyo chero ikasimba sei pasi pezuva. Lesson yemusi weThursday iri kuti ichazongoenda sezvakaita Babylon yekare kukauya Medo-Persia. Pane kapfungwa kandinoda kuverenga panapa in closing. Kuputswa kwezvitombi kwaitove kurasikirwa neuvepo hwaMwari wavo munguva yeniyo Babylon. Ndinodzokorora kapfungwa kandakota apa kuti munzwe kuti kari kurevei. Paiuya maMedes nevaPersians vachipinda muBabylon vachisikoparadza Babylon nekuputsa zvitombi zvainambuka naNebhukadhineza. Kuvanhu vekuBabylon kwaive kurasikirwa kukuru nekuti system yavo yekunamata yanga yaparadzwa. Ende izvozvo zvatiri kuti chechi inokontrola zvematongerwo enyika ndo zvazviri Babylon yaNebhukadhineza. Because Nebhukadhineza akatoti gadzirai chitombi tidaidze vanhu vese vauye kuzonamata. Kureva kuti
zvematongerwo enyika zvikavhengana nezvekunamata, it becomes Babylon as it were originally. Saka nhasi unoti kuti mukadzi chaiye waJesu Kristu haavhengani nezvematongerwo enyika. Munhu achidaenda unovhota anongonovhota, hazisi zvematongerwo enyika, but zvana toitoi nezvimwe zvese zvana pasina ningi pamberi nechakati. Hativhengani nazvo izvozvo zvine chekuita nezvematongerwo enyika. Isusu tinonamata Mwari wokudenga, asi system iyi ndo zvainotoita. Saka tiri kuti isusu chero ikaita midzi yakadzika sei, panapa pari kuburitswa kuti ichazongodimburwa chete. Ndandichitsanangura point iyeyo kuti zvitombi zvese zvainamatwa nevanhu vekuBhabhironi zvakaputswa vanhu vakatsamwa. Vakatsamwira chii? Vakatsamwira kuti kunamata kwedu kwabviswa. Saka naturally Babylon nezvekunamata zvinongodyidzana. But tiri kunamatwa chii? Zvitombi. Iye zvino kuna vanhu vari kupfugamira zvitombi. Zvitombi zvasiyana. Kare chaive chinhu chinototsetswa choiswa apa. Iye zvino ukapiwa mvura yemunamato chitombi. Ukapiwa tsono neshinda wonzinda unodai ugodzivirirwa chitombi. Uichenjerere nyaya yenyaradzo. Unogona kunamata vanhu vakafa. Pane paine chitombi ipo paya. Zvakawanda, asi leseni yedu iri kutidzidzisa kuti kune vakadzi vaviri in closing. Mukadzi waJesu Kristu akapfeka zuva pachapter 12 akatsika mwedzi. There is a lot there. Togona kuzozvidzidza, but ingozi yangoti chechi yaJesu Kristu yakaramba ichiinda mberi kunyange ine vashoma. Asi mukadzi wokubuda akamira pasaidi kwakazouya chaunga nekuti kunokudzwa zvese. Unogona kuita zvaunoda uchinamata chero. Izvi ndo yanga iri leseni yedu mukati mevhiki rino. Mwari akukomborerei tigone kusiyanisa vakadzi ava. Imwe imhombo, umwe ndowaJesu Kristu. waJesu anoita zvemitemo yake aine kutenda kwaJesu Kristu. Ngatinamatirei pfungwa iyo nekuti ichasimuka pazuva rekutongwa pajudgment day kuti waive kumukadzi upi taakunamata. Kuna Baba wedu wekudenga muzita raJesu tinokutendai nekuti abva kure neleseni yenyu tichiona zviri kuitika nezvakazoitika. Babylon yakasimba semuti asi ichapfuura. Tokutenda nekuda kwesangano renyu rinoita kunge ka mustard seed asi kwatiri kuenda ndokure. Tibatsirei tirambe tichiita murayiro wenyu tichitenda paCalvary inoponesa. Muzita raJesu tinokunamatai. Amen.